Victor Chimutu, chairman weZimbabwe Yadzoka. Zimbabwe Yadzoka movement iri kuita macampaigns yakatarisira kunyanya kuma-rural areas, kumamisha kwatinovimba kuti kwatoziva kuti ndo kunogara vanhu vakawanda, about 70 to 75% yevanhu vemuzimbabwe. Saka toona sekuti macampaigns edu tikaconcentrata kuma-rural areas zvinotibatsira zvakanyanya musarudzo dzinozotevera muna 2018. Pamacampaigns atinoita tinoshandisa futi music, tinoisa music mumacampaigns imomo kutibatsira zvakanyanya. Music iyoyi ndini ndinoinyora yakawanda yacho, tichibatsiranawo nevaimbi vakawanda vanosanganisira vanana Paul Madzore, vanosanganisirawo vechidiki vachiri kukura vanoimba zverege nedancehall. Music iyoyi pandinoinyora kuburikidza nezvandinoona kurarama kunoita maZimbabweans, kutambudzika kwatinoita zuva nezuva. Ndo yandingati motivation, ndo kwainobva yekunyora masongs ivava. Pakunyora masongs aya, message yaanenge anayo imessage yatinoadresa isusu seZimbabwe Yadzoka patinoendawo kunosangana nevabereki kana nevechidiki, tichivakurudzira kuti vanorejista uye vavhote. Music iyoyi tinoonawo iri kushanda zvakanyanya, inotibatsira zvakanyanya pamacampaigns atinoita. So se-protest tool music yacho inotibatsira pakuti tinokwanisa kuspreada kana kuti message yedu inosvika kuvanhu vatinenge takananga nekukurumidza uye wakawanda. Music inopa mukana wekuti vanhu vanokwanisa kuwana message iyoyi yatinoita send out vasina even kana kuuya kumisangano yedu, vakagara mudzimba dzavo. I think munoziva kuti muZimbabwe mune dambudziko rekuti kuita mameetings chaiyo, kusangana kazhinji kacho hatione mvumo nemitemo yenyika inotirambidza. Asi kana uchinge wanyora masongs kana achinge aimbwa ave kunze uko, vanhu vanokwanisa kumateerera, vanokwanisa kupanana nehama dzavo, vanokwanisa kuteerera vakagara mudzimba dzavo nenguva yavanoda. Hapana vanhu vanokwanisa kuuya kana mudzimba dzavo kana kuvarambidza kuridza music yavanganga vachida kuridza kana mumichovha yavanofamba. Saka toona senge nzira yakadai iri nzira yekuratidzira inzira inotibatsira zvikuru mukurwisana kwatinoita nekutsvaga upenyu hwakanaka hwemaZimbabweans munyika yedu. I think paalbum ratinaro iko zvino randakanyora but rakaimbwa naVamadzore rinonzi Zimbabwe Yadzoka tinokunda, ndo pane song yamunoziva iya inonzi Bond Hatidi, song yanetsa iri kuridzwa zvakanyanya nemaprotest movement, uyewo song iri kuridzwa zvakanyanya nevana veZimbabwe pakuratidzira kwaiitwa vanhu vasingade kuti kuuya kwemabond notes, uyewo nekutobatsiridza kuti vanopikisa vese vabatane pamwe chete pakurwisa hurumende iripo yanhasi. So tinotarisira kuti tikaramba tichishandisa music iyoyi, kwete music yoga, asi as part of our campaign strategy inotibatsira zvakanyanya kusvika kune vanhu vakawanda, nekutotiwo vanhu vakawanda vatendeuke waone kufunga kwatinoita isusu nekwatinokurudzira kweZimbabwe Yadzoka, kwekuti honai hama, ngatimbosiye zvemapato akasiyana siyana, ngatibatane pamwe chete sevana veZimbabwe, tirwise hurumende iripo iyi tiri vanhu vamwe chete. Ndo message inonge iri mumusic medu kunyanya. Ndinoona sokuti kuratidzira kwakadai kunoshanda zvakanyanya ende kunotibatsira zvakanyanya. So chatinotarisira kuachiva ndechekuti kwete chatotarisira kuachiva chete, asi zvatakanga tatokwanisa, zvatinoona zvatatokwanisa kuachiva nekushandisa music yakadai, ndezvekuti tine vanhu vakawanda kwazvo vari kuuya vachijoina Zimbabwe Yadzoka, vachitoti vakatiziva kuburikidza nemusic yedu iyoyi yavanonzwa nemessage yedu yavanofarira. Saka ticharamba tichishandisa music iyo senzira yekuprotesta, ticharamba tichishandisa maflyers atinosenda kumaruwa, maflyers atinopa kuvana vechidiki vatingati mayouths kana kuti mamillennials vaya, kuvakurudzira kuti vavhote. Izvozvo ticharamba tichiita, uye kurambazve tichikurudzira mapato anopikisa kuti abatane pamwe chete, because seZimbabwe Yadzoka ndo nzira imwe chete yatinofunga kuti
inokwanisa kuti vana vezimbabwe vasununguke kuuya kwe2018. Pane zvavo mapato angafunge kuti muna 2018 vanganokontesta kana kuzvimiririra vari vega. Isu tinoona zvinhu zvakadai sechiroto, nekuti tinoona kuti ZANU-PF inzi yabviswa pakutonga Zimbabwe, panotoda kuti tibatane sevana vezimbabwe. Takaona kuGambia vakabatana vakakwanisa kukunda, vekuKenya vakabatanawo vakakwanisa kukunda rimwe gore. Saka naizvozvo totarisa kuti Zimbabwe kuti tikwanise kusvikawo ipapo tinokwanisa kuti tibatane, mabata anopikisa abatane, rujekero rwese rubatane, tisingakanganwe kumarural areas, kumamisha kwatinoendawo isusu veZimbabwe. And music icharamba iriwo part of our campaigning strategy. Ticharamba tichishandisa music, ndicharamba ndichinyora music, ticharamba tichitsvagawo musicians akawanda kuti auye kuimba kwatiri. Ende izvozvo tinotoona musicians akawanda vari kutanga kuuya kuti approacha Zimbabwe yadzoka vachitsvagawo kuda kuti vaimbe music yedu, chinova chinhu chakanaka. Ndinokutendai uye tinotenda kuti muchauyawo kuZimbabwe yadzoka nekufambisa shoko redu mberi rekuti tibatane tikunde muna 2018.